vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: ndanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 31 years ekuberekwa. Saka mukoma, ndiri kudanana nemurume wemunhu. Saka uyu murume uyu paakandinyenga haana kana kumbogara akandivanzira kuti iye haana mukadzi. Akatondiudza chokwadi kuti handina mukadzi wangu ende inini nemukadzi wangu hatina kana problem. Saka iye akabva ati he had taken that decision kuti anofanira kuti ange achingoita girlfriend one. Akabva ati hazviite kuti murume ange achingogara nemukadzi one waya. Saka iye akabva ati I will see later on in the future, but zvaizvezvi I do not promise you kuti ndinobva ndatokuintroduce to my wife, so are you able to stay as a secret as for now? Ndikabva ndati ya, ndinokwanisa hangu. Saka ipapo mukoma, ndainge nditoriwo neumwe mufesi wangu wandainge ndichimhanya naye. Saka uyu ndainge ndakangomudira kuti iye ane mari. So nekufamba kwenguva mukoma, when he started taking like real good care of me, ndokubva azoti ainge achida kuti ndinge ndichiregedza kuenda kubasa. Ndo pakabva pazotanga problem ipapo, because I started caring for him more than what I was supposed to do. Saka ndakabva ndamuudza kuti ini ndainge ndatonyora murudo naye. Akabva ati it is okay. Saka he kept on encouraging me to love him even more and more. And munongoziva kuti mwoyo wemunhukadzi wakaita sei. Kana ukangogara wada munhu unenge wava kutomuda non-stop and no control. Saka zvandakazotanga kuita ndezvekuti pose kana ari kumba kwake ndaibva ndatanga kumufonera non-stop, zvekuti aizosvika pakudzima foni apa I will be missing him like hell. So mukoma nashe, right now I am thinking of destroying his marriage so that he can just be mine. But inini zvangu I am not telling him kuti this is what I am planning to do. Saka iye manje pose paanouya kumba anobva andiudza weaknesses ose aamai guru, and I have been encouraging him to tell me all of his wife's weaknesses. Saka ivo amai guru vane weakness yekuti sometimes bonde vanorida, dzimwe nguva bonde racho havaridi. Manje inini I am taking full advantage of it. Iye anoti kana akagara auya, then I give him like there won't be tomorrow. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Hanzi I am dealing with his wife's weaknesses. Hey, pakaipa. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Right now I think ndatova almost 4 months ndichingoona chipoko chemwana wangu mukoma. Saka mwana wangu uyu mukoma akashayika muna 2020, ndo paakafa mwana wangu uyu. But mwana wangu akangorwara like for a very short period of time. Akati arwara kudaro, we never got the chance kuti tinge tichienda kunomuona achiri mupenyu. By the time patakazoenda kumusha, mwana ainge atofa. Saka takati tasvika kumba mukoma, ndo pandakangotanga kungofila kuti there was something that was wrong, and there was always someone that was with me. Recently ndakatoti ndichitobva kubasa one day, ndokubva ndazotongoona kamwe kamukomana kainge kachitotamba bhora muroad. Saka ndakatomisa motikari yangu ndikabva ndatotanga kutokatuka kamukomana kaya. Pandakaona mwana iye achingoramba achitamba bhora ari mustreet, ndo pandakabva ndaburuka mumotikari ndiime hasha. Ndikabva ndazoona kuti ko zvaainge ari mwana wangu. Ndakabva ndarohwa nehana mukoma, but to my surprise pandakazopepuka I was in the middle of nowhere. I had driven for almost 50 k's
driving out of town. Apa pafoni pangu paine a lot of missed calls. Mukadzi wangu achindifonera achindibvunza kuti ko muripi zvamusati masvika kumba. When I looked at the phone, ndopa ndakabva ndazviona kuti it was somewhere kuma past 9, yet kubasa ndainge ndabva kuzvi 6-7 pandainge ndabva kubasa. Then ndikazongoona kuti I was in the middle of nowhere. I had to drive back into town and I had to explain it to my wife, and still today my wife does not even believe that story. Iye anongoti that is total bullshit. Pane kwawainge wakaenda, but I saw the spirit of my son. Zvaizvezvi ndinogara nichimuona mwana wangu. He just visits me when I am fast asleep, and pose paanouya anenge achida kundiudza something, but the strange part about it, iye muromo wake unochita sekunge unenge wakasonewa. I don't know if people have ever seen this other movie that is called The Matrix. Pane paipa pekuti Neo anenge achida kutaura, but anenge achita sekunge muromo wake unenge wakasonewa. That is like the same vision that I see in my dream. Mwana wangu anenge achida kundiudza something, but muromo wake unenge uchita sekunge unenge wakasonewa. So I don't know what am I supposed to say to my son, because neniu when I am having this dream kuope ikoko ndinenge ndisitomborina kana simba. Remember that spirit that I told you kuti it used to follow me even in my dreams. That spirit inoita sekunge ndo inenge yakanditsikirira so that I can't even help my son. Zvekutoti mwana wangu anenge achitondinzwira tsitsi, and immediately when she points behind me, that is when I wake up. And each and every time pandinomuka makumbo angu anenge achita kutonora, achita kufreeza, yet I'll be sweating. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Yo, what a spiritual encounter. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri munyika yevatorwa, but it's not South Africa. I am in another country. So mukoma, pandakauyawo kuno kwandiri ndakabva ndazorecruitiwa. So I got recruited, but pandainge ndichiri kuzimu ndaitonzwa kutoti ndine mafeelings nevamwe vanhurume, but I had never expressed myself. But pandainge ndava kunoko, I then started dating this other guy. Saka this guy ndiye akabva azondijoinisa mucult yavo. Saka pandakajoina cult yavo ndikabva ndazonzi, since inini I look more like a woman, then I have to be more like a woman. Saka I have since transformed myself from a man into a woman. Si ndichiri zvangu nesikarudzi yangu yemunhurume, but I have everything that a woman has. Saka inini ndakabva ndazopiwa task iyi ndeyekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichijoinisa as many men as I can from my own country. Ndo task yangu iyo yandakapiwa. Saka like pa Facebook I am ever busy. Ndinoto approach varume nevarume, and most of these men that I approach, to my surprise, after tataura paya munhu ndambomutumidzira mapictures angu thinking kuti I am a woman, but later on when I reveal myself kuti inini zvangu andisi munhukadzi. And strange enough, most of the guys that are from Zim vanozotopedzisira vava kutoti it is okay, let us try to work it out. Pari zvino hangu nekuda kwekuti kunyika kwacho kwandiri I'm very far from Zim, but I am supposed to relocate so that ndinge ndichikwanisa kuzoita mahook up navo varume ava. Saka very soon I might be coming to Botswana kana kuti South Africa, so that it can be easy for these guys to hook up with me. Saka that is my own mission that was given to me by my cult. Ndufana kuti ndinge ndichijoinisa as many men as I can who are from my own country, uye zvekare ndichivadzidzisa kurara ne a girl man like me. Iwe dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi uyo. Zvakangoma hazvo veduwe.
Hey, pakaipa mainzwa ka mission, hanzi ndo mission yangu yandinayo apa ndinogara ndiri busy pa Facebook. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Iniwo ndine mushonga uyu wandakapiwa naamai vangu. Amai vangu vakatanga kundipa mushonga uyu pandainge ndiri kuma 18 years. Saka mushonga uyu mukoma vakandipa kuitira kuti murume wose wandinenge ndarara naye anozongoramba achindida. So ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazoushandisira boyfriend yangu yekutanga because ndainge ndichimuda. Ndakati ndatanga kugara neboyfriend yangu yekutanga ndokubva ndatanga futi manje kuushandisa mushonga uyu pane imwe boyfriend yangu. Saka zvaizvezvi mukoma nditori nebarika. So varume ava vari vaviri vanotozivana, but just that hazviite kuti tinge tichingogara tose panzvimbo imwe chete. Saka varume vangu ava ndinotovapa majuti kuti this week ndinenge ndiine murume wangu uyu, then the following week ndinenge ndiine murume wangu uyu. Mind you mukoma, varume vose ava vari vaviri vakatoenda vakatonondiroora. Just that a lot of people havatozvizivi kutoti inini nditori nebarika rangu revarume kuno kuSouth Africa. Saka vanhu vazhinji vekumaraini kwandinobva vanotongofungidzira kuti ndakati ndaroorwa ndikabva ndarambana neuya ndokubva ndazoroorwa zvekare. But no mukomanasha, varume ava vanotozivana. Sometimes I even invite the other kana ndiri kumba kweumwe, then tinobva tazoita threesome. But tinowanzokuita zvinhu, but tinowanzokuita ma-threesome kana kuri kunzi if they are drunk. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Yo, strange things do happen in this world. Akomana zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndine barika rangu. Apa ndinotovapa majuti kuti one week ndiri kumba kweuyu, then the following week ndiri kumba kweuyu. Vose vari vaviri vakandiroora. So kana mukaita pamuviri nai vahanzvadzi muchaziva here kuti mwana wacho anenge ari wani, kana kuti munenge mutoita zvema-DNA. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiriwo mwana wevamwe pastor, but chinondirwadza ndechikuti pastor ava baba vangu ivo havatombodi kuti vanhu vange vachizviziva kuti inini ndiri mwana wavo. Apa baba vangu ivo vatori nemukurumbira. He does takes care of me, but the deal that he said that he made with my mother was that she was never supposed to come forward kuti vange vachitaura kuti the pregnancy that she was carrying, the pregnancy belonged to him. Zvaizvezvi hangu, I am staying here muno muSouth Africa and he takes like really good care of me. Kuno kuSouth Africa kwandiri, I am going hangu to school, but it hurts me because I see my father like all the times when he is busy preaching, but I can't be close to him because this secret has to be kept in the dark, and I am that secret that has to be kept in the dark. You just do not know, you have no idea how painful it is kuziva kuti baba vako havadi kuti vanhu vange vachizviziva kuti iwewe you are his daughter. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ya, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hey, pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini mukoma, pandainge ndichiri kuchikoro ndaiva neimwe friend yangu. Saka friend yangu uyu ainge aine mukomana wake, but ndiye akazova murume wangu. Saka ndainge ndiri poster girl wake. Zvandainge ndava kuita mukoma, mushure mekunge ndatanga kuchiva boyfriend yake, ndainge ndava kuti paya kana akanyora tsamba akandipa tsamba iyaya kuti ndinge ndichienda kunopa boyfriend yake, ndaibva ndazonyorawo yanguwo tsamba ndobva ndazonomupa. But tsamba yandaizonyora dzainge dziri tsamba dzekuti handichakudi plus ndava kutodanana nanhingi. Saka zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaigara ndataura nemukomana uya wandainge ndichazonyora mutsamba kuti iwewe nhasi uda kuti unge uchienda kunotaura nefriend yangu, kana kuti
mari iyi, enda unge uchinomutengera freezit kana kuti maput. Then patsamba paya ndaibva ndazonyora kuti handiti wazviona kuti nemukomana wangu tava kutopengesana, handiti waona kuti atonditengera freezit kana kuti maput, kuzosvika vanhu vachizorambana. Iye akazotoshamisika kuti mushure mekunge ndamukurudzira kuti rambana nemunhu wako, inini ndakabva ndatotizira boyfriend yake, nanhasi uno ndigere nemurume wangu. Iye hake akazoroorwa, but akati aroorwa ndokubva azorambana nemurume wake, but now ava kugara zvekare neumwe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ya, zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, I have not yet confronted my husband, but there is something that I found in his Bible that does not even make sense at all to me. Saka iye akangonditi ingawani kunyangwe Mwari vanobvumidza kuti tinge tichishandisa maherbs, but why will he put such a herb in his Bible? So mukoma ndainge ndatoshaya hangu Bible rangu, ndainge ndichida kutoenda kuchurch, then ndokubva ndangotora Bible rake. So ndakazoti ndatora Bible rake ndokubva ndarivhura, then ndikabva ndaona kuti mainge muine chimudzi chainge chirimo muBible, ndokubva ndangochikanda pasi. I then called him because iye ainge achitoona TV nevana, akabva auya akabva atora mudzi uya. So I thought kuti iye he was going to throw it away, but akautora akabva azonowisa muhomwe iye jacket rake, akabva ati mudzi iwoyo ndewe kugadzira guchu, pane munhu andipa recipe yekugadzira guchu. Saka I don't know if this makes sense at all, but ndakatongoona this strange root that was inside the Bible. Naye zvinoita here kuti unge uchichengeta midzi yaunenge uchida kuzogadzira nayo maguchu wakaisa mukati meBible. Please help me to understand, because zvaizvozvi I am really confused. Munhu uyu haasi ava kutoda kutoromba here. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kuti murume wangu haasi ava kuda kutoromba iye yuyu here. Ya, zvakangoma hazvo veduwe.